Kachi ningiriki na kuchegu chegu wakano buruka. Agari pass. Kadrone. Kadrone hako. Iyo nshia mare kwende sa uchikoro so na mare kubadja mare. Kwa first class kwa ndaita. Ndi mama wako wa. Iyo nchuna kukwati wa urusi kwa tongiwe. Ba mshona tukiti mwana wa ndi wenye. She's not poka. Hei tunguda chiti isu. Hei mwari maitenyu. Mwana ndi wenye baba Gisele. Kupa pamaka uya patika suzoti mwana. She patika ita DNA. Chachinja kungoti ndagu zoti. Mwana ni rudzi rwake ani kwekuenda. Ah ini ndoti sekuti kubva pamaka uya. Shana. Shana, nibushele bush. Kuzosvika parezvi. Ndakuzva kuti mwana ndewangu. Ndori nemufaro usiri kutomboita. Ndoti ndaishuvira kuti kamwana kacho dai kabuda kari kamwana kano. Kari kamwana kangu. Ndifunga murungu kaonawo kamwana kacho. Ndakasi kamwana kanodii. Kano shureka. Doji nwani jakango ndi fadza chete pasina zvese. Mbaba makadi. Mbaba makauya. Nekuti mwana wacho ndangomonawo pande ndadinga. Pande ndadira. Ndozi mwe zvinhu zvakutondipopa kuti ndiche ndi baba chayo chayo chete. Wemwana wacho. Ndozi mwe ndozi zvakunyanya fadza zvese. Isofosi. Konzeso ndisa wape mwana. Ndandisiri sure kuti ndewake here kana kuti pane zvimwe zvatinongoendesa mwana. Zvichiendawo nadhindo wako pamwe mebva ninga asiri baba wako. Baba wake. Saka zvaingondiremera. Pari zvino handa kukwanisa zvaya zvinhu zvareruka izvozvo zvinyangwe akandirenza mwana handinomuendese. Unozva kuti nyaya yamutaure nyakafani muchirambewa. Mbewa unguta nginotoka chirobo watobata. Mchira mchana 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 mchana. Mzo shiko wazi shiko po nwidi. Kwa unu ibati. Taka nye kuti. Kana kuru nzitisha wira. Arisi simbaredi. Arisi simbarani. Kwa mwari. Tungari ndo wano tendrezo. Kwa kutu wano wadanane. Kwa kutu wadini. Kwa kutu wadanane. Kana kuri kudzokerera nedu nekufamba kwenguva sevanhu ane mwana apo ninge ichitodzidzanawo ndichionawo kuti pakudananawo kwataimboita tiri mukomana nemusikana pane zviri kuchinja here pamwe zvaitika zvaitikawo semunhu anga ari chiranga ari mudiki aimo mukufamba umu ndomhandiye ndichitionawo zvichikuva kuti tinokodzera here kuti dzokerana ndisadi tadzokerana nokuti kutaura chokwadi chaiko tautaura hangu chokwadi chaiko chaiko uye ana cho akambondishaishira ndobva takatanga kudi kuyera sekuti tingatoti ndingatokomplena paari kuti wakazomushaishira chakati nechakati nechakati handina. Muna yekonzereso izvo kuti zvosvika pakuzomedzana zvosvika pakuzotizana iye azoenda kwake ndichienda kwangu mwana azobarwa ari kuna mai wake ndiri kwanguwo tizosvika patirawe nhasi apa madonye pai hana chaakambondiitira zvekuti ndindakatomuitira kuti tomutiza nekutomusiya asi pane awaingokonzereso kuti tii tinetsani nekuti taingotadza kudi kutisana ndoo pane chii ndoo pane nyaya kana kuri kuzonzi tichadzokera. Kuti ni munhu wangu ndinomudi ndomuziva. Saka mukufamba umu ndingotionawo zvandingotionawo andimurosana. Handingataura hangu kuti ndopfungwa yandinayo asi zvakangonangana zvine zvakangodi nezvakangonangana. Zvakangoputsana zvine zvakangodi zvakangoputsana. Asi nadunye panda problem ndichi mayo mwana wangu ndomvira ndakambonetsana nawo asi iwe ngori problem ndi waiterera chii ane munhu wainyanyoterera akazokonzeresa iye dzaiziva sindaitomutaurira nguva dzacho aitondirambira saka kana kuri kudzokererana kana kuri zvinhu zvazoita
chazongo no ta zongo fono kuti muwe tadi ta muri imwe kuno ina au mashoko angu pakuti vana vadzukirana kana kuri kuda kwa mwari kana mwaranga akati I'm destined for you tinodzokererana asi kana zvisiri zvamwari inangu pachangu hangu inini ka handida hangu nyeba inangu ndodoita mufoni life yangu asi if he was destined for me tinodzokererana akazvizwa ya June Friday asi kuti ndakaudzwa nemunhu kana kuti ndakaita zvekudzwa nemakuru ndakaita zvekudzwa chikoro kwacho ndendapo ndano confirm chokwadi kuti akadzingwa chikoro kana ndano dzingwa chikoro headmaster wacho pachikoro papambiro ndakatanga kudzwa na medium wabva wazvandimbisa kuna headmaster medium api ndakanga na star kuzi pachikoro pedu chishika ndakaendeswa na deputy pachikoro pedu hapana izvozvo hapana anonzi deputy chisvika kanaone nyaya yako unoenda unotanga kuenda kuna headmaster hautomedi kuna medium because maticha anenge aripo anongouya achienda saka anenge asinini chekuita nechikoro unosvika kuna headmaster headmaster akaona zvarema unoendeswa kuna principal yechikoro ini chakaitika panyaya yearuzvare John Villigate kuchikoro isusu taitongoti kana balanch tatosangana edu because lanch yedu yange iri 1 hour 1 hour zombopedzi 1 hour chidyaka taiti kana tapedza edu zvekudya zvedu tochidini tochitanga edu imba music dzedu pachi kuchikoro tichitotamba chichibaipa chichingotongonakirwa because panenge pari palanch John Villigate yekutama ndakatamba but ndinombodzimba kuchikoro kuchikoro ndakazoregedza kuenda because ndandatozvonawo ndani chi ndani nhumbu nozvakanyaita zondidini ndiende kuchikoro asi kutamba akatamba John kutamba angu ndakatamba ndaitotamba kwete John Villigate chet ini pamusoro pemwana paurongwa hwangu ndirongoitawo zvinhu kuenderano nechi nemubatirongwa ndinoitawo chii ndinoitawo mari yacho kana akadakana akasadaki kutaura akadaki usanyepake mari ndinomupa yandiye ndinayo kana akataura kuti kune dambudziko rakati nerakati ndinomupa chiro yangu ndisitorina ndototsvaga ndimupe nenyangu yeshoma zvaino ndiyo yandinenge ndinayo mabasa kwedu mazuvano hakuna mari kungoziva mabasa edu emaoko aya atinoita pamwe paanenge achida kana 100 pamwe ndiye ndine kanhoo kana 20 asi akauya achindaurira dambudziko rake ndikamupa ndendatomupawo nemwoyo wangu wese ndotozva ndotopowo chii ndanoitawo zvaanokwanisa kuitawo pachii pamwana wangu saka mari ndinomupa ndatogara maintenance ndobhadhara akauya ani dambudziko rake anenge anaro mwana arida chakati mwana arida chakati ndinotodi ndine pandinenge ndinapo mwana magariro ake ndiri kugara naye ndiri kurienda ku16 kudanga mvura naye ndinoo zvinhu zvanei ndichingotengesa tengeso tinei tichimbozamazamawo kuti zvibatanebatanekuti kumanikidza manikidza kuti zvikwane mashure andinoita hangu inini upenyu hwangu hazvisi ndikwanira asi dei ndandiri munhu yekuti ndinenge ndine pandinoshanda kekuti ne ndichiona mari pamonth end ndichizoti imari yangu kana ndichizohasela ndichiitawo zvangu zvine zviri zvangu izvezvi zvazvisiri nyatsoti inhangu tilife yangu nyatsondendeka kuti nyatsono zviri kuendeka ndodo hangu tangodzokerawo chikoro zvinozoramba zvinyoti mwana wangu achiri mudiki aitodowo basa chero chero tombotanga namboendawo basa then azotiwo samuke ndozodi ndozodzokera hangu chikoro muchikoro ndakagumira olive asi handinonyora ndinotoinyora olive yacho inini ndinodrive kamotikari kangwaka ndikwashandisawo kaita taxi saka mazuva ano manje hatisi kuda edu nyepa mazuva ano hazvinaomira musha mari hakuna pamwe pacho unogona kutoswerera kana 10 pamwe pacho unogona kutoswerera kana $5 mumwe musi unogona kutoita mari ndofunga mukutoshanda kwangu mushandiro wangu wanoita ndinowo makastoma angu amamwe andinawo ndowanozitombopota aitombondidi vachimbondibatsira batsira ndo wandombopotawo achitombondibatsira batsira kuti zvirambe zvakadaro asi mazuva ano izvozvi January unono hakuna mari
ngotongozama kutongotraya kuti zviite. Customer acho asikufona noti ndichangu chibasa changu ndoshanda nefoni. Ndotofonerwa yonitori ndipakati ndaenda pakati ndipakati ndaenda pakati. Ndomushandira wangu anoita asi mazuva ano zvitongorilo hanene kuti chii chiri kutoitikawo. Mara hakuna mazuva ano. From experience life ka inotombomira mushi haina ndizvongozvibata kana uri musikana kungozvibata fokasa nezvinhu kana uri ita zvemabhuku ita zvemabhuku zvarume izvi hapana kwazvinokusetsa kana yangu yekuti uzoita unozongodino but utomborinawo mukana wacho wekuti udzidze udini udini ndizvokutoshandisa mukana iwowo kwete kuti uri umbodzidza womboenda kuvarume haiwa hazviiti hazviitwi adunye pandakadzidza zvakawanda ndakadzidza zvakawanda pamusoro pemereji yamwe nandakaitirana namai vemwana wangu ndakadzidza zvakawanda chandongotongokurudzirawo vakomana vapfanhu vachidiki vachiri kukurawo ngoti tingodzidzisa ngoti ngavambokura sekutongoti matongosangana murodhi musi wacho iwoyo motoita mai nababa zvinoparira zvinokonzeresa zvinhu zvakawanda chakangokosha ndechekuti dzidzanei nechi nemunhu wako ende ichizoita zvinhu zvozvovakura wanyatsofunga kuti zveshuwa ndozvandakudi ndozvandakuda kuita ndozvandakuda nekuti iye kutongovakwira kombi kutoburukirapo totiregedza ndinodzikisirwa apa mangwana zvinozofuma zvakumisa ndozvinozosvitsa pamwe panhu pekuti unozozamara waakutango waakugadzwa dare kana kuti waakunetswewo siri kumbonetswa nekuti zvinhu zvakachipa zvagara zvinodi gara zvinodhura zvinhu zvenguva diki diki zvagara hazvina fyucha hazvina upenyu unyatsofanwa unyatsotora nguva yako chironga kana kuri kudzidzana mukudzidzana unozosvika pakuzoidi pakuzogarisana vakuziva zvinoda mumwe wako nezvaasingadi unoziva kuti mudhara kana nanhasi papapa handina kana mashoko zekuti ndakazotofungaka ndazombonzwa kangu kachirongwa kandakazombonzwa ndamboenda kumusha uko kutanzi kunowanwa neimwe mweya yekuti vane mafuta avanozora voto vakazora akatongosanganawo nemunhu andi munozona saka nanhasi handiunyepa nekuti zveshuwa pataimu yacho pandakamuona mwana yeyo mudharaga ndakanga ndasangana nemusikana ndasa ndakambosangana naye wasikana wesana ndakambosangana nawo mutanga akanaka zveshuwa pataimu yacho iyoyo handi kunyepa ndakazondipa pfungwa yekuti ndibva ndatofunga kutoti uyu munhu weka weka ndofanira kuti akaprojekti naye ekuti kanozotopedzwa nekutoparadzaniswa nechi nerufu asi handinoziva hangu pataimu yacho kuti iye wekungoda munhu watongonakirwa zvotodii mutosiyana mutoenda asi pandakatanga kumuona chaipo chaipo mugara handi kutaura handi kunyepera ndakatozotosvika pakuzoteta izvozvo zveshuwa nemwoyo wangu wese ndichitouda ende ndatogutsikana zveshuwa kuti hauyu munhu ndanakirwa nayo ndamufarira zveshuwa ndara madhezi achivae hake kusatongoda ake kutaura ndo madhezi akatanga opisa itel iwo map36 ivaya fo ndakatoitenga papa nekame kashopu so akachangobva angovhurwa pataimu yacheyo pamotomoto ipapa oba ndakaitenga ndakatobhadhira 120 yanga aripo andoziwa.
badara turi tesi. Nani turi ndega, nani muno tenga turi ndega. Takati nyasoba atuenda tesi chewa. Kwa uchito pinda, kwa uchito saruza. Ndiye ndiye akato saruza. Anuenda kato mbo zokera kumana, nani sina mari msocho. Kato mbinda mbo tumbo nutora mari. Nakanda nakirwa ni munu zichuka. Tarachoka njenga, pinda mbo nutora kamari kana ndaka uga pasipe piru. Ndaka tenga fonde kama. Kungotando na nasiko wakantingira foni ya nuba dato disappear. Ndekato mbushfungo ndeke ndekati mkoma nwe. Nguye cheo ndaito sindaito onana na wanwani mari chezi hezi. Baja mbapana ngana foni yu mbapana ngana mnagamu nchi. Wande yu hindi kuno tinga foni. Sakato nchamisu wangu. Utarachoko wadi chayko chayikuka. Mnagazi ringi zarudoru weduga ndi mayo wake, ndi mama wake. Iyo wacho ndaitumbu gara nitumbu, chitumbu mtaura. Ndiyo muna kakoni kereza kutitadze kuyeza. Amenu, iya nga ataure kakutisha, itikande sakati. Kutindizo kanto mti, ndizo. Kuzi nga nochiti mama ongi, mama ongi wa ito nditi mbonu imuna atori raidi. Ndiyo mune, unoto ita imbana hai, but. Wata angu ndisi, ndi na angu daingwe sangu matanda mtewe. Aso njito wakume na mruda wakume na wed zipa wapana kwa ono singori zed zipi zengwe ya chewe. Mwazo hati nyewa wani ya kanyanyo ndono shufa. Yataka zidu hati ndi zusika pa kusotumbusha udana na mayo wacho. Kuzo zusika pa kusogara na mayo yungwa na ongu. Yangeri nyewa ti ni sataka tawirana, sataka kanyurana pasi. Andi masona. Sadaru yawe agara kumba. Nambu gara nae. Aga batanga wanita problem. Kutanga aku wara. Andi masona. Air wara. Siyukuti sasa utoko nzirisa utotinini wachu. Semuna nushena wabasa emo oku. Basarangu nansika chato shani. Nchiti ndika buda. Kukwepe mbapanda igara. Wao ni fundra kwa kuno kuyaone surita chii kazi wako. Pamwe ndiye ndiro dote tabasa ndoto si abasiri enda kutuzuka kumba. Kusika pakutizoka kusika pakuzototora time zvichingo daro. Bandacho enda unogara nago na gogo wacho. Bandacho atara ngati gogo. Tanurumbo kumbira kuti mumbotoro wani. Chaniwo ona izo zvinhumbe yani 6 months. Munhu kuti anenge achidoka kuti apote achidyiswa dyiko mishonga chichi. Plus ini zvakundinetsa naitogara tiri tumambatogara pana nagogo nasekuru vavanhu vakura hapana vamwe vanzengo vanobuda akaona chaanowana nzengo ndononoka kupinda mumba madhiza chachiri kutowirirana ipapo akaona chaanowana ini pamwe ndiye ndisipo iye kuti handifondere pamwe anotadza kundifondera nokuti munhu akazvitakura madimbo mutora mamutora kana mwana azobarwa. Tazvonyatsozvisvitsa tatakawirana tozvinda madini ndipana mwana ari wangu zvishoya nemhoro yangu ndinodi mutora ndozvatatakawirana kukobva kuti nditasiye zvaurotaura chi ichokwadi ndoti kubasa ndakasika chaendi apa mba mune muda wodyiwa iye ari kurwara akarwara kune kuchidiwa mari dzemushonga ani muzona mari yesiyana nhanho yanga yapera wabuda kutenga zvinhu zvemwana akuita sei sina mari saka pakaenda unodziwa mai wacho. Mae wacho wakabu wapindura mashoko yuta zote mgo wa shirichi wana wacha riza samaa ipapu wapindura mashoko wanuru wazi ndi mwuru zona kandipindura urafuza wakandipindura mwato wapu wantua ramu romo yukutisha niyo yeye hazi ipana paka na wasina kudi kana wasina ubisira niyo mromo wakandipindura nikatimi mno gonditi ndigo ubisira sehi isusa sata nyato wira nati nda mkwasha wenyika ntasiri mkwasha wenyika taka wira nati inu mwana kabuda ari mwana wangu lupa ndi nda mkwasha wenyika asa kabuda asiri mwana wangu na ndisiri chi sayemu kazo niti ndi bisire puma ya muta wati mkuda puma kumwane ya kazo buda asiri mwana wangu nda bisira puma manji isusa tru garisana ninye kuti uyata wati nubundia nubundia
Ndaimugaramba makadi, ngaramba makadaro.